Yes, maswera sei mhuri yeZimbabwe? Yes, nhasi ndine vhidhiyo yandiinayo. Tenge tisingazive kuti mushandi akabvunza mari yake anokwanisa kurohwa nekupfurwa at the same time. Right, nhasi ndine vhidhiyo yandiinayo yaitika kukambani inonzi Mingchang Sino Africa imaini inowanika kuvhungu area kuGweru. Right, zvaitika ndezvekudai so. Mushandi uyu anga ane nguva asati abhadharwa mari yake yepei. Saka abvunza murungu wake muChinese akati no, ndipewo 600 US yangu yekushanda kwandakaita. Asi muChina wene kugumbuka abva atotanga kutandasa mushandi uya ndokutidzira kuti muchiexcavator. Apinda muya bva atotanga kutoprotesta kuti ndikuda mari yangu. Muchina uya ndokuburitsa pfuti. Aburitsa pfuti pai ndokutanga kuridzira mushandi uya. Zvinonzwisa tsitsa hama dzadiwa. Right, nekudaro abva atumira vamwe vashandi vepakambani yavo nemamwe maChina abva ashedzana ndobva vanotora mushandi iyoyo ndokutanga kumurova. Vapedza kumurova ndokubva vamupfura. Zvekuti makaona vhidhiyo iyi munonzwa tsitsi hama dzadiwa. Ropa rakaita kuzara pasi kudai so. Tisingazivi here kuti ndo zvinotenderwa mutemo muno muZimbabwe kuti munhu akabvunza mari yake anofanira kupindurwa nekurohwa nekupfurwa. Saka muri kuona takatarisa nyaya idzi tokudzoserei kumashure bijana. Takatarisa nyaya dzaitwa nemaChina dzakati wandei. Vari kukanganisa mitemo malabor violations akawanda avari kuita mumabasa umu. Right, vari kuita zveviolence kuvashandi vavo, votocha futi vashandi vavo, vachirova. Muri kuzviona pozoita futi maissues egender based violence vari kuvaita izwewo. Tichipedzera tisingakange kuunderpaya kwavari kuita vashandi vavo. Zvinhu zvinorwadza hama dzadiwa because kana uchienda kubasa unotarisira mari kuti ukwanise kunge uchiwana kurarama. Right, hakuna inenge mushandi kana mushandirwi ari pamusoro pemutemo. Vese vanoshanda under government, mitemo yakaiswa negovernment under the Constitution of Zimbabwe. Takatarisa kuti Labour Act chapter 21 28.0. Mukuzviona manje. Saka tichidaro vashandi vakutoita workplace victims. Hazvina kana kutombomira mushe. Vari kudzvanyirirwa macompanies especially anoshandira maChinese people. Right, pakaita echo yekunzi Zimbabwe is open for business. Yakenge iri yekuti vashandi vaimprove standards of living avo. And tiladya takatarisa kuti mushandi akaimprove magariro ake nyikawo futi ichabudirira. That's why my investors anga ashedzwa. Mukuzviona, but it was not a core of destruction. Mukuzviona, eko tichakatarisa kumushandi kuti no, it was not a core yekutyora kodzero dzemushandi. Munzo zvamitaura hama dzadiwa. Saka for now ndine list yemascenarios akaitwa nemaChinese investors ari muno. Zvinotonzwisa tsitsi. Right, kana muchiremember zvakanaka October 11 2012 pane chiitiko chakaitika pahotel yaivakwa kune vanoziva Bulawayo Road tichienda kuNational Sports Stadium. Pane kahotel kaivakwa ipa, kane hotel yaivakwa. Right, ichivakwa kudaro muChina akanetsana nemushandi wake ndokubata ndokumurova. Amurova pai mushandi uyu akaenda paMarimba police station. Right, aenda pai ndokuya two mazeta officers. It was an assault case. Ndokuya vachibvunza kuti chii chakanyatsoitika chaizvo kuti unge uchirova mushandi wako, vachibvunza muChina uya. Right, maChinese aya akabva atanga kushedzana. Vashedzana pai ndobva atanga kurova mapurisa aya. Tinotarisira kuti vanhu vemutemo vanhu vanorespectwa zvekuti havafaniri kubatwa vachirohwa. Zvadaro pai it was now in 23 June 2020. Vashandi vepaRedan Mine iri kuGweru vakapfurwa. Tofunga muchiri kutondera mavideos achona. Mushure mekunge vabvunzwa kuti mari yavo as well, vakabva vapfurwa muzvijikamu. Vakakuwara zvakaipisisa. Toenda futi 23 April 2023. Pane mukomana anga ane 17 years aishanda pa sort of a company inoita zvegranite mining. Right, vakatanga kumurova mushure mekunge abvunza mari yake yepei yekushanda kwaanga akaita. Ndokumurova ndokumutyora ruoko. Mukuzviona. Right, toenda futi 19 July, that was last year, 19 July 2024. Right, pane vashandi vakanga vabvunza futi mari yavo as well. Zvinonzwisa tsitsi hama dzadiwa. Muchina akavatora ndokuvasungirira kune vanoziva front end loader rere rinoshandiswa for earth removing. Ndobva anovasungirira pachidishi chekumberi chinonzi chibhaketi chechi ndokumutsa chiexcavator chake
isusu chifrandi end road cheche ndokutanga kutenderera nawo ari vakasungirwa kumberi ikokuyakwe. Izvo ndokunonzi kuchikora kodzero dzevashandi at highest level, hazvifaniri kudaro amadzadiwa. Right, saka tiri kuona maevents esaya aitwa nevanhu, zvinhu zvinorwadza sechiitiko chaitika nhasi ichi. Saka I would love you to watch this video, moyo mucomment section mopo pfungwa dzenyu kuti ndizvo here izvi. Watch this.慢点带，下来，慢点带，慢点带，慢点带，慢点带，慢点带。Wazi ni futi mosha futi. Ni futi haina pare. Oh, asa haina pare. Ada ngari pare dia. Saka ndofunga maono video yamadzadiwa kuti izvi ando zvisingatenderwi. Saka tichikumbiro nekukurudzira responsible authorities kuti vatore matanho to curb this Chinese offensive attack and correct the situation ipere, because zvanyanya izvi. Vamwe vari kurohwa, vamwe vari kuitwa sei, hakuna. Kubva tichikura hatina kumbonzwa kuti vanhu vaibhadharwa nekurohwa, hatina kumbonzwa kuti vanhu vaibhadharwa nekupfurwa. Munhu waishanda uchipuwa mari yako. Saka please, I would like you to subscribe and share this channel Holism Trends so that we continue to give you updates kuti right Chinese aya zvaakazorova vanhu vakasungwa here, ko munhu uyu akapfurwa uyu sezvo akarasirwa neropa rakawanda hazvina kumuaffecta here akafa. Saka please subscribe to this channel so that we continue giving you updates each time and again. I salute you. Boom.